Ko mbavha dzinobira vamwe vakadzi. Mbavha dzinobira vamwe vakadzi izvo ndinazo. Azombonetsa izvo ndinazo izvo. Ya pane zvimwe zvekuti togona kukupa wongondozora nhengo yako urara nemudzimai wako 3 days. Anoda kurarana nemudzimai wako chero achiona kuti zviripo but kundodai azviite. Zviri easy stereki. Hazvitombonetsi. Tadzoka mudare rasekuru bhutsu yesimbi. Sekuru togamuchirai. Ewe makadii zvenyu? Ndiani anogamuchira mumba? Muri kugamuchirwa ndimi. Tisi kugamuchirwa. Vanhu vaibvunza hanzi tsvimbo George. Inoreketa here? Ine mapowers akakurisa. Ine mapowers. Zvekuti ane nharo ndikamutsikisa tsvimbo anogona kudona. Kutotsika unogona kudona. Asi handitsika mutanda. Nevanotsika mutanda vakutange vakamushora chii chainyatsoitika? I think kune vanhu vanoenda kundobatsirwa vachirwara vanatsika mutanda havarapika. Vanomuziva? Vanatsika mutanda ndeve masaramusi. Alright. Saka tsika mutanda nemurapi zvakasiyana. Alright. Chavaitsikisa vanhu tsvimbo. Tsvimbo idzidzi kunzi tsika apa muzukuru. Ukati handirowe wotsikiswa udona. Saka vanhu vakaona vanhu vachidonha vanobva vamhanyira voti chirwere changu chinondopera. Hachiperi manje. Vanozongokuita skill. Unogona kuzorutsiswa madhadha, kurutsiswa madhende, wofungidzira zvapera izvo zvongoramba zviripo. But yambiro yamungape vanhu because varapi izvezvi vawanda ka ndepi yambiro yamungape vanhu panhau idzodzo dzekuti munhu unongomhanya then unozoshaya solution. Zvazvinoita kune varapi kwozouya vasiri varapi kwozouya vanorombesa. Mukaona munhu anorombesa zvikwambo ane zvidhoma mukaenda nemunhu achirwara hapasi kumurapa anogona kumutadza zvekuti munotoshamisika kuti zvaane mbiri wana anozikana kuti akadai asi anoita sei anozvitadza. Kwozouya anonzi murapi kashoma kutadza chinhu. Ndofunga ndakambotaura futi mazuva painterview yapfuura pakuti no zvafanire nemuprofita anotaura mazita taurira mazita but zambuko panenge pasina. Ani munozviona angataura nhamba dzako dzechitupa achitaura nhamba dzechitupa wobva wati akanyanya. Vakanyanya tisu tinorapa. Nekuti unganakidzwa nekudzwa nhamba dzechitupa chako haudzizive. Ndingatoda kuudzwa kuti goridhe riri papi. Zviri nani izvozvo. But havazvikwanisi izvozvo manje. Havazvikwanisi. Aiwa havana kurombera zvekutsvaka pane goridhe. Vanhu after vaona vhidhiyo raya vanhu vakambokubatai here vachibvunza zvinhu zvinogona kunge zvichivanetsa? Vakawanda vari kubvunza. Vakawanda vari kubvunza. Ndovimba ndine vamwe vakabva kwaMutare vakabatsirika chaizvo. Kana vakaona vhidhiyo iyi vanogona kukomenda because vakaona kupazigwa ikoko. Matambudziko mazhinji ari kunyanya nevanhu dambudziko riri common nderiri? Dambudziko riri kunyanya kuchema nevanhu shuga, makidneys, pfari, maBP wayaya nekenza. Ndo vanhu vari kunyanya kunetwa stereki neurwere hwakadaro. Ndo vanhu vari kunyanya kundibata zvakanyanyisa. Nevanhu vanenge vakatsingwa samai vakauya panapa vamwe chiuno changa chisingachaiti negumbo zvese. Saka vakabva pano vachitoti ndavaraiti vakatosumuka vakatombomira zvekuti vakaona vhidhiyo vanogona kutokomenda vachitofara zvisingaiti. Zvirwere zvepabonde? Zvirwere zvepabonde ndinorapa zvisingaiti. Ndinorapisa kusiya kweAIDS. But kana munhu zviri zvimwe zvinhu zvekuti wakangodaro ndorakasha. Ndinosvasvanga. Nyaya yatinayo nhasi mudare ndeipi? Nyaya yatinayo nhasi mukati medare tine muzukuru wedu Rasta akagarapo. Rasta angatsanangure ega. Rasta? Rasta richiri diki iri makabva matopiwa zita? Renge rimboripo rakakura but ratokutangidzwa. Ratorekutangidzwa. Ndiro zita rekuberekwa here kana kuti? Zita rangu rekuberekwa ndinonzi Trish Yekutya. Trish. Alright. Nyaya yakamira sei? Nyaya yakamira so ndakatanga kurwara kwemakore akati 1 day nechirwere chemwoyo. Chirwere chemwoyo? Mwoyo wangu wakandirwadza zvekuti ndaenda kumadhoktors akasiyana siyana ndichinochekwa mwoyo wangu ngone uchinzi mbonzi wakazvimba
dzimwe dzenguva umbonzi une mvura yakawanda. Ndichingoenda kunana parirenyati kumaprivate doctors ndichiita sei but pane mumwe munhu wakazongondiunzawo kuno kwasekuru bhutsu yesimbi. Andiudza anambondiudza unza kuno kunguva yakamborebesa stereki. Akatondiunza manje ipapa. Andiunza sekuru vakatoti zvidiki diki. Aumbotadze kupora. Nekuti kune vamwe vanotomboya vakapfuura iwewe vandinoporesa pano. Handina kumbovabhilieve neproblem inge ndinayo. But sekuru vakatanga kunditreat. Havana kumbonitreata kwe 2-3 weeks dzakawandisa. Ende ndatove right kuenda kuclinic kunochekwa kunzi mwoyo uri sei, mwoyo hakuchisina. Taura kuno izvozvizvi kutondoona kudai so yatochigwindiri che. Makaita mazuva mangani muchirapwa? Ndofunga 2 weeks nema-days ndichipiwa maherbs avaindipa ndichinoshandisa kumba, amwe ndichishandisira pano kusvika izvozvi zvakatopiwa. Mama nenguva yakareba sei muchirwara nechirwere chemwoyo? More than 6 years. 6 years? Yes. Saurarama mairarama sei manje pakadai? Ndairarama nenyasha. Ndaingoraramawo nemishonga, zvimatablets, then nemaglucose. Chito kana yakatanga kunyanya kupamba stereki. Ndoitawo zvinenge zvakataurwa kumadoctors. But kubva musi wandakatanga kuuya pasekuru bhutsu, vakandiudza kuti matablets ako chimbosiya pasi. Ende zvishuwa ndakasiya. Kusvika izvezvi handisati ndaisa tablet mukanwa mangu. Ngoba ndakatanga maherbs wayo. Kokuenda kubasa? Handisina kana dambudziko kana hwana. Nyangwe zvakatonzi kwarira bhanang'ana rakaita sei. Hamuvhunduki? Handichavhunduka. Mwoyo unokanganiswa nemabhanang'ana? Zvisingaiti. Zvokuti pane mabhanang'ana akamborira masvondo akatidarike apo. Vainge vasati vatanga kunditreat. Zvinge zvakaoma. Asi ndotenda sekuru bhutsu kuti hai vakandibatsira zvokuti. Alright, ndeva mashoko amungaudze vanhu vamwewo vanenge vachidhautawo vakagara kudzimba but vaine zvirwere izvi? Zvandinoda kuvaudza vanhu vane zvirwere izvi ndezvekuti unogona kujaja munhu kuti munhu uyu anogona kunge achiita zvekunyepa kana zvemashiripiti. Hazvisi zvemashiripiti zvekwasekuru bhutsu. Ndezvechokwadi zvandakaitirwa ini ndakaona. Dai zvichinzi zvakaitirwa mumwe munhu ndinoti kunyepa. But zvakaitirwa ini ndinoti kune vari kunzwawo mwoyo semanzwire andaiita inini. Dai vauyawo vaona kuporeswa. Uye maibatwa zvakanaka here? Because kuna munhu ndio vachishandira kana vachibatsira kana vachirapa. Unenge uchirapwa hapo but unenge uchibatwa kwacho. Kana pasekuru pano ndaiti ndakauya pano. Nguva yandanzwa kuda kutoti ndirege ndimborara. Mbosiya zvamuri kuita zvekundirapa ndairara. Kubikirwa ndichibikirwa ndichitwa zvese everything. Vaitoti ndibve panapa ndave munhu ari right. Ndogona kubva uko ndisingakwanisi kuita something zvekunyatsoфamba izvi. But ndotodzokera ndamunhu. Modzokera mamo? Ndamunhu. Aiwa, tinotenda. Ndege timodzokera kuna sekuru. Mashoko ibasa tiri kunzwa. Basa ndirorora muri kunzwa mambo. Yes. Ibasa rechokwadi, harisi basa rekunyepedzera. Ndoona muno makazara mudziyo yebasa, vanenge vachiona mavhidhiyo vanenge vachingoti zvinenge zviri zvii zvirimo muno. Zvinoshanda muno mushonga. Isu tinoshandisa mushonga muno. Mabhotoro avari kuona isi nemasaga avari kuona ari koko. Inotori mishonga iyoyo. Muno hamuna chikwambo. Because vamwe vanenge vachiti ndondopuwa uchienda uchirwara unogona kundopuwa mushonga isiriyo kana kundopuwa chikwambo. Aiwa, muno hamuna chikwambo. Inongori mishonga yekurapa vanhu. Kana kuti yekudzosa varume inenge iripo, yembavha inenge iripo, ndo zvatinoita. Zviri kurarama zviri muvanhu. Hatiti zvekuti tinopa vanhu chikwambo. Alright. Mbavha munodzibata? Mbavha rinombotirai. Ndinakupa mushonga zvakufambira mushe ikakuvhuma. Handinombotirai.
Azvinei wakabirwei. Zvine kuti wakabirwei, asi zvinofana kuva nenguva manje. Nenguva. Haungati wakabirwa last year wakuya nhasi. Ndinoziva vanhu vakawanda vakandifonera vandozviziva. Zvandisingakwanisi ndinotovaudza ipapo kuti hai zvandikazvikwanisiki. Alright. Ko mbavha dzinobira vamwe vakadzi. Mbavha dzinobira vamwe vakadzi izvo ndinazo. Zombonetsa izvo. Izvo ndinazo izvo. Ndo easiest. Pane zvimwe zvokuti togona kukupa. Wongondozora nhengo yako urara nemudzimai wako 3 days. 3 days. Anoda kurarana nemudzimai wako chero achiona kuti zviripo but kundodai azviite. Zvosvikonaramba. Zviri easy stereki. Hazvitombonetsa. Alright. Munyama. Munyama wakafana kudya sadza. Munyama wakafana kudya sadza. Ndinogeza zvakanyanyisa. Munogeza zvakanyanyisa zvokutoti ndikagadzira munhu mafuta panapa vanoziva vanombouya panapa vachivapa mafuta angu. Unondotenga wega mafuta ouya nawo. Alright. Vana veZimbabwe vobvo vapararira pasi rose. But kuti uwane mapepa kazhinji kacho unofana kunge wakafunda zvinotyisa. Vazhinji vanongorarama vari paroaming. Hapana here zvamunovarongerawo. Right. Pane munhu kuti pane vamwe vandakambobatsira. Ndofunga wakaona vhidhiyo vanozviziva. Vainyora hanzi inonzi reading here. Hameno zvavo zvekunyora nyora chida kuenda kuAmerica izvi. Akafoira runenge rutatu. Ndakamubatsira ndikati enda unondopasa akapasa. Atori kuAmerica kutaura kwandiri kuita izvo. Kana achitondiona ipapo anondoziva. Izvo tinombotira chaizvo. Alright. Which means kuti vari kunetsika nemapepa futi anokwanisa kukubatai. Kana dzingori mhepo chete dziri kuvharidzira. Husiri rudofo hwako ndokunetsawo. Dziri mhepo. Asi kana uri musoro wako usingatoriwo zvakanaka hapana zvandingazviita. Asi kana wakachengeta certificate rako kuti zviri kuramba. Dziri mhepo ndinomira-mira. Munomira-mira. Ndomira-mira zvisingaiti. Alright. Zvamukatoita vana veZimbabwe vazive tisati tavhara. Right. Chekutanga chonoda vana veZimbabwe vazive ndoda kuvaudza chinhu one. Nyaya yekundibhipa paWhatsApp zvokungobhipa zviya zvekubva vakata. Zvidiwe zviya. Kana kuti vakaona ndanonoka kupindura vobva vandibhipa zvisina order. Ndinenge ndiri busy. Vamwe vanenge vachibhipa vanenge vachida kukuedzai. Vamwe vanenge vachida kuedza kuti zvakadai zvikadai. Zvinokuedza hakuna kunaka. Right. Ndoda kutaura mamwe mashoko ekupedzisira ndoda kutaura panapa. Kune vanhu vekuti vanouya vachirwara. Zvakafanana netsvo idzodzidzi. Womutaura kuti muzukuru uya ne200 ndikurape. Munhu iye anotanga kuchema asi kwadhokota hachemi. Ende kwadhokota ikoko kwaasingachemi anenge achipuwa zvinhu zvisingamupedzi dambudziko. Saka vanomirira kufa kwemunhu vozotanga kutenga kofi nekutenga chikafu. Saka nguva iya ndiri kuvapa ndekuti ezvino ndichiri mupenyu vane matambudziko iwawo ngavambomira kumbotambisa mari vambouyawo neshoma vamboti pawo. Vamboona kuti ndinotadza here. Ndikumanzwa. Vamboona ndotadza here. Kwadhokota vanoenda vachinotenga mapirisi vachinobayiwa vachinoita masikani ema300. Ini pano ndikuite sikani ndinongokurapa chete zvapera. Chete. Ende kwadhokota nyange zvikaramba haudzorerwi. But pano hazvirambi. Zveurwere rwerezvi hazvirambi hazviite. Zvinobudire. Zvinobuda chete. Alright. Ayo ndivo sekuru Butsi Simbi watantinawo tichibatsirwa tichiudzwa nyaya yaSisi vanga vaine chirwere chemwoyo. Zvirwere zvemwoyo panapa pakamupa kuti wa specialist chai. Panapa chero government toda kuti totitumira vanhu kana variko. Vane zvinenge zvaramba. Kuti aiwa imboendai huko. Saka vanoda kuvabata sekuru Butsi Simbi manhamba dzinovaromboda pascreen aya. Munovabata munovafonera kana kuti vanopa WhatsApp vanokupa instructions ekuti munotaura navo sei ndevobva vakuudza kuti munokwanisa kuya sei kuzobatsirwa. And with that we are out.